Ladies and gentlemen, I'm back again with a sensitive story kune avo vane hama dzakasungwa dziri kuSouth Africa neHome Affairs. Pane mashoko ari kuti ivo vanhu vakasungwa neHome Affairs kuSouth Africa vari kuurayiwa vachiisirwa food poison. Uye zviri kufungidzirwa izvo kuti zvinhu izvi zvava nenguva zvichiitika kuti vanhu vanoisirwa muchetura muchikafu asi vanozofira kuno kuZimbabwe. Mashoko aya ataurwa iwo naChairman Jeff Judah Osana zvichiratidza izvo kuti vane a trusted source panyaya yavo iyi. Mhuri yeZimbabwe ndoda kuti muzvinzwire mega pamusoro penyaya iyi kuti chingava chokwadi here kana kuti inyaya dzemubikirwa. Asi kana mapedza kuteerera nyaya iyi ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro payo. Kusangana kwatikuita zvakare pano pachannel yenyu yeZim Witness TV patinokupai maupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Shoko ranga rasvika here kwamuri kuti vanhu vekuZimbabwe maforeigners vanga vakabatwa neHome Affairs. Vazhinji vamwe vacho vari kunzi vamwe vakafa here kudii, kune vakange vakutakurwa vachinzi vadhipotiwa vari mumabhazi vachiendeswa kuZimbabwe. Saka hatisati tanzwa kuti vanhu vafa vangani, because vanhu vari kutaura pakasiyana-siyana. Asi zviri kunzi rimwe bhazi rakatoita U-turn after driver aona kuti vanhu vanga akatakura vanenge vari kudonha vari kufa. Saka ndofunga anenge akaona kuti zvinonetsa kukurosa nezvitunha ndobvaita U-turn. So vamwewo vari kuti zvichida vakapiwa poison yechikafu vasati vasumuka kuti ndazvende zvinofira kumberi. Saka ndofunga vanhu vacho vakaisa dosage yefood poison vanenge vakadarikidzisa gauge, vanhu ndobva vafa munzira. Ndofunga dosage yacho yaifanira kunge iri slow poison yekuti munhu unodya nhasi, after waenda kuZimbabwe after 1 week or 2 weeks or 3 months wobva wafa. Saka zvinoreva kuti hurumende yemuSouth Africa ipiwe mhosva. Vanhu vanongoti ndomawira wakati achingobva kuSouth Africa akazombogara here akabva afa. Saka ndofunga nhume yakatumwa yakatadza kuisa dosage muchikafu, vanhu ndobva vapera kufa. Saka hatisati tanzwa mafull details because hatisi kutarisira news dzakadai kuti dzingabude public broadcaster yeSABC kana pamaredhiyo avo kana pane mamwe mapepa nawo. Sezvakangoitika pamazuva kuti Home Affairs nemapurisa nemagadha magreen bomb aya vakapisira vanhu mutsanga uko kuSprings. Vakatsva vakadzi, vana vadiki, vana vacheche vanga vakaberekwa musana vakafira mutsanga. Hazvina mbobvira zvakaburiswa izvozvo izvi panews nemavhidhiyo nemapicture havana kuzviburitsa. So nyaya dzakadai so hatitarisire kuti dzinogona kubuda. Saka vanhu vakasashare information iyo haibude, vanoitsvairira pasi. Paitika nyaya dzakawanda kana kupondwa kwakaitwa vanhu kuEastern Cape kwekwe hazvina kumbobuda papublic broadcast yemuSouth Africa pamapepa nawo nepatelevision, nekuti nyaya dziri sensitive, but ndo chimiro chiripo. Hatisati tanzwa hedu kuti vanhu vafa vangani because nyaya haiiti. Ndofunga driver yeye kuti aite U-turn anofanirwa kunge akatopiwa instruction yekuti make a U-turn yekudzoka ipapo. So kana kuri kuti vamwe vakanga vafa vamwe vasina kufa, driver webhazi reHome Affairs angadai akananga to the nearest hospital, mungave muMessina kana kuno muLesley Trichardt or Pietersburg. Saka the reason haasina kutenda inhau yekuti vanenge vachida kucontain information kuti zvisabude, kuti zvisasvike muvanhu. But information izongobuda kubva kuna driver wacho achiudza vamwe, iudza mukadzi wake neshamwari nevamwe vanoshanda ipapo apa, information inozongobuda kuti vapera kufa vanhu. So ndo chimiro chiripo.
Hurumende yekumusha yakuzviziva, but handiti munoziva kuti isusu hatina vamiririri nemabumbwe, hatina mabwidi vanapira vari kuconsulate uka havambofa vakanobvunza kuti zvafamba sei. Vanotofara kana vachinzwa tichiparara kudai. It is good news kwavari, vanotoridza mupururu zvokutoti ndine chokwadi chokuti vazhinji vari kuZANU-PF nhasi vari kuridza ngoma, kuridza mheterwa nemupururu vachisvetuka vachitamba kuti vanhu vai vaparara. Kufa kwedu kuri kuvanakidza, kuri kuvafadza, kuri kuvaropafadza. Vari kuwedzera simba vachiona tichiparara. Ndo chimiro chiripo. Saka kune vanhu vanenge vachiziva havo kuti vane hama neshamwari dzakasungwa, zvinobatsira kwazvo kuti vaite make sure kuti vaende kunoona kuti zvakamira sei. Uye kune vanhu vese vakasungwa, kana vakakwanisa kudhipotiwa, dai hurumende yedu yanga ine rudo, vanhu vaifanira kutoenda kumamedical check-up ekuchekwa muropa kuti vaonekwe kuti nemunyama kuti havana kudyiswa here poison. Ndine chokwadi chekuti zvinhu izvi zvizobuda mabudiro azvaita ndiMwari vaita kuti zvibude, zvinhu zvinofanira kunge zvanga zvichimboitika for a very long time. Handifungidziro, hatingati zvinhu zvatanga kuitika izvo, zvinofanira kunge zvanga zvichiitika for a very long time. I think in the near future pachaitika ma-investigation nemamwe ma-confessation, vanhu vachakonfesa. Kana nyika yedu ichinge yasunungurwa, vanhu vazhinji vachakonfesa, vari kushanda ikoko. Uye kana vakanisana pachavo vachadurana kuti taitumwa tichiita poison vanhu. Ishuwa iyoyo. So nawe kupoisoniwa kwerudzi rwedu ndo zvandakamboudza vamwe kuti rudzi rwedu rwakafanana nerwemaJews. They were killed zvisingaite, nazvino vanotargetewa. Kubata kwaSatani kuri kuitika. So ndine chokwadi chekuti vamwe vanogona kunge vakadyiswa poison yema1 year or 2 years. Vese vanenge vakatomboita chekupfuura nemumaoko eHome Affairs naNalindera, kuzvokuti vazhinji vavo tikavatarisa in a period of 5 years togona kuona kuti vazhinji vavo havararame beyond 5 years. Ndinofungidzira kuti ndizvo zviri kuitika panguva ino.